munhu uyu zvake uyu kakunyasoshaya munhu anomusponsor anoblessa anonyazodana naye ane mari kwete munetsi hana mari wegrade obo hana mari uyu wemakuva uyu asati ane mari zvaizvo zvekuti angagone kuchengeta mahuri echinyakara. Jekky anobvumwa nemari vanapokera havapinda pa chikwemi. Jekky akanyatsowana munhu anomuchengeta zviya ane ruoko chete tinounoba ane ruoko zvezve ebo zvikava unoshaya kuziva kuti chiko muye madzisekuru ake here vanafa wanaka vaiba vanoboka rudzirwo rwanafa wanaka vanoboa chinobvira ndezvemutupo asi kuti akawana munhu anomuchengeta vakati vanapoki vanonyatsoona kuti ndosaka aizokupwa zvipo zvake napokero aikupwa zvipo zvisingaite musikana mazuva aita manapokero airoyiwa aroyiwa ndakatozomuti iwe ibva apa uri kuroyiwa uri kutorerwa zvipo zvako pokero haite zvamunomuona pai asikana. Jekky uyu akanaka zvake anobvumwa nemari zvezvi anobvumwa nedole